tikufarira vafundisi vose, tikufarira maelders, tikufarira madeacons, tikufarira madiaconess, tikufarirawo ini, tikufarirawo ini, tikufarira vabva kupi muzita raJesu. Amen. Book. We are wearing a book. Handei kuti scripture semwana anoteerera selima tuzesinde nemakaya. Exodus 33 verse 14 to 15. Book main Jehovha akati, ini ndimene ndichaenda newe ndikupe zororo. Jehovha akati kudii? Tiri ndichaita sei? Kana ndaenda newe ndikupa chii? Akacheka. Jehovha akati kudii? Ndandifambe nekara dzose dzose. Vari kwere vanotiona kufamba nene. Timu yedu iri kuti in his presence. Kureva kuti kana ndiri muhwepo hwamwari. Rechirungu rinoti and Moses said, if I do not go in your presence, I will not go. Yes, chirungu chechigari cherikai. Wasisudiswaya kakakudzifaiva asina metsi. Ende redu topinda nekumhanya ukaona rinotaka kunzi interview yacho neyekumhanya. Asi ndiri kubasa kausaseka urirova. Zvoratidza kuti pane ukama huri kudiwa naMozisi newaamutuma muzita raJesu. Amen. Pane relationship iri pane atumwa neamutuma. Atumwa ndiari kuti kwamanituma handirambe. Ndobati kwamanituma handirambi Baba, ndinobvuma kutumwa. Tuma handirambi Baba, ndinobvuma. Kwamanituma handirambi Baba, ndinobvuma. Handirambi Baba, ndinobvuma. Handirambi Baba, ndinobvuma. Saka wakomana nemainstruments wafunga kundinyudza. Kwamanituma handirambi Baba, ndinobvuma. Handirambi Baba, ndinobvuma. Handirambi Baba, ndinobvuma. Ukaona ndacheuka kudai pane zvandiri kutotaura. Atumwa neatuma vanofanirwa kunge vaine hoche-hoche. Ita amen Satana apweka. Kana presence yaBaba uchiinda muupenyu hwako, chokutanga kutoda kutuma vacho. Chinoita kuti vana vanzi vanoteerera kutenda kutuma neatuma. Muzita raJesu. Amen. Panofanirwa kunge paine rudo, panofanirwa kunge paine connection. Hello. Kugokwe. Naimi. Muno machiri muno mune ma-DSTV. Mune ma-DSTV here ndikaviri ndiparidze ndiyendi. Vati ukasarijusa unoona here zvinoona vamwe. Rera mangoda izi dish
chingona iyo nyika yedu yeZimbabwe inevana vanosaina kukwira kwaro kubamarara kana vato kubamarara kudatanira yozo unoswera muchiona izvozvo vati kwese vakasungirirwa mudenga zvaitika ndechekuti hauna kujusa chasaipa iconnection inoita kuti dishi nedhekota netv zvitenderane uonewo zviri kuona vamwe kunze ita ameni satana agoeka saka inauya ari kutumwa neatumwa kana umeko hwamari uchihuda muupenyu hwako be connected to the source of power. Isu vamwe ndokati tichogona ziva iri bhora iri kana dai kwakusina kwese patv kukadai kusina kutori kudawo kwenyu zvachose saka haikona kuzviti ndogara kugokwe ndosaka ndisingaoni zvinoona vamwe chingoisa dhishi rako uconnecte wototanga kuonawo zviri kunze SABC BBC chitori chikugu kune dzimwe dzikwe anokosiwa kumbamarara unofanirwa kukonekitwa kuna mweya mutsvene kuti unzwewo zvinonzwa vamwe. Ndatunga ini mwana wangu kana iri ZPC anongomirira panozokuda zviya mumakatuni zviya pamuposa panenge akarara anzi mama ndozviziva zvinoindini ndine mustrong muZimbabwe ndenditoda kuti zvidarike zvose ndichizvidi Mwari vatiitire zvakanaka. Amen. Presence yaMwari inouya pane anoida. Hello. Amen. Anoita welcome. Anogamuchira kuti uwepo hwaMwari hwacho ngahuuye pendiri. But hauye pane tsvina. Ndabaiwa. Ndabaiwa. Ndabaiwa moyo. Ndabaiwa moyo. Uwepo hwaMwari haugare pamakoronyera, pamagube, pamatsotsi, pamahure. Ndatuka. Saka manyararei. Presence yamunouya kuna inouya pane munhu anenge azviita hambo kuti Mwari itai zvamunoda, ndiri mutsiyo wenyu, ndishandisei sezvamunoda. I totally depend on you. Haikuimba matsotsi anosanganisa. Munonaka zvipire zve. Vanombobuya kuita pedu. Wakafa manje manje. Kwandiri ndaiwati mainini. Vanhu vakanetseka navo mufundisi. Ndapedza vanombefa ivapo. Vachiti munhu wani. Vachimbotonga kwavo. Wemutisi ndobva wauyawo. Handijeuke. Kunodai kuona vapastori vauyawo. Wemavambo wakazopedziswa kuti oimbonyatsowa wepaki kwavo.
kwetimu dzokurosha kuti dzinoda kuita nezviri ndatuka chechi dzacho vanhu vaiva kuose ivo vaidzi toefe vanhu vaziyoni akasvika katikana taikataura kusikaiti vaya vanhu kupani vakaita confusion maziyoni atangawo samereyo amaimane uyatienjesayoni mberirapabreya vaefem ari kurigari yawo mwari masavati akataiva takamubataonawo ubvu mwari ngavabatsire dzimwe karekta kuzita rajesu amen kundatunga here panofanirwa kuva neconnection kuti uvepo hwamari huvepo. Ari kutaura uyu ndiMozisi anonzwisisa nhoroondo yake kuti dai vasiri Mwari ndingadai ndisipo. Halo ndiye uya mukomana nekuti vamwe vachiurawa. Regai nditangire kuna mai vaMozisi vacho. Amai vaMozisi vanonditira zvakanaka. Halo vanoti vana vachiurawa chirevo chaiswa. Amai vaMozisi vanoti handiitiswe family planning naFaro. Ndakazive vana vangu vandinoda. Manerano ndinenyaya yako inenewo. Kana presence yaMwari yakava muupenyu hwako, hautambiswe dzinorira dzavamwe vanhu, haumiswe nekuti haumisike, haudenzi according to the tune of the evil spirits. Amai vaMozisi vari kuita mimba munguva iri kuurava vamwe vana. Probability yekuti vanobereka mukomana kana musikana havanoinazvo. Vari kungoti handiitiswe family planning naFaro. Ari kwere anoti handidi kuitiswa family planning nemuvengi. Chigoti yakatitendera. Wakati kuisaro. Ndoko vari kuti mimba yawo kaa. Vachipesana namamwe madzimai. Ari kubva kuna rwizi nayo. Kwaurava vana kwaraswa vana. Ivo ndoko vakatoda idumbu kudai. Waitofaya. Waitowaswedza. Kuti baikani mwana wako mai Mozisi ndo paunoti sindongoya ndiye kutakura. Ndine wandinaye. Kana presence yaMwari apa pamusoro pako inokupa confidence. Uye inobvisa kutya kwose. Itaameni Satana apo epano. Itaameni Satana apo epano. Inobvisa fear. Ndoga yaruwa mimba yayo munguwa yekurawa vamwe vana. Ivo ndokutozvida. Vatori mumimba. Vachidya mujuru. Vamwe vachisanangura vakudai waitwa vana. Ivo vachiti wangu hauraike. Ndoda kuti ubude manherano vachiti kana tiri tangu hachiuraike zvemukai. Kana huwepo hwaMwari ndavandakaimba naye. Handitendere kuti chandabereka, chandagomera, chandatamburira chingourawa zvekuhanya. Itaameni mweya zvinoiswa. Tikude vakadzima ngandanga. Vanotaura mazita evana vavo. Voti vana vandakabereka. Satani muri boko. Akabatwa zvokumhanya. Guta rino rinobatwa nechihure. Vati rinorayira vana vangu. Vanochata imo muno mativi. Vanorohwa imo muno mativi. Nezita raJesu. Unoona kumoti nzvimbo ikanzi chiviri right? Amai vaMozisi. Tsvagurudzo inoti mimba ndobva yarwadza. Mimba yarwadza nokuda kwokuti vaiziva kuti ndogona kubereka mukomana kana musikana. Vakati handidane mamidwives. Handidane vananyamukuta. Zvimwe zvinhu hazvidi vananyamukuta nematimu ravo. Ndati zvimwe zvinhu hazvikoni kuberekezwa. Kana unodzvanyirwa mwana iwe uri kugomera usikaoni. Chikuya chichidzwinya mwana. Gomera uripo. Pana Jesu gomera uripo.
mwana chikomana. Andika akati budoza. Sasa dai ngauliwe. Waitoka kwa tozi u. Iya unatenda mali. Kuti mazina eno manipa mwana mkomana. Ekuti mwana wangu haura windodini. Shokora mari barati anga zenge akura. Semuna anokaga mama chemera muna anokaga mane nharo futika. Ndinanzo dzangu yokaga matakakura tikirora mama points here. Wewe yainono kutaura inini kamunongono kuti ndakadoi. I do not patataza kutaura natoni. Kana anemki amuzviri kwandai. Ndokuona kuti chakura hatikavigike mumba ndokuruka swanda pavari kuruka baskets vari kutotemba kuti basket iro rinonochengeta mwari kana the presence of God iri pamusoro pangu kana wandinaye ndichitemba naye tinoriruka ndichitotaura kuti wangu mwana akura hachagarika mumba ndaakuruka zvinomuprotecta nezita raJesu weNazareta ndobva vaisa mwana wavo mubhasiketi vari kudiva vamwe vakadzi navarume masoja anoti kana chero zvikaoma I don't surrender my child to the evil. Hello. May the Lord give you the wisdom. Yekuti panguva yakadai inoita sei, panguva yakadai inotamba ipi, ndobva vari bhasiketi mwana tsvero, ndobva vanoti mwana murwizi, ndokusiyana sikana kaya kanonzi miri, zvikanzi miri kuonewo kuti mwana zviri kufamba sei, zvimwe zvana zviri kukandwa zvakafa, mozi chiri mubhasiketi, chiri kuti ina ndikendenge kuti kuna Farao, ndiri mubhasiketi. Kutenda. Hello. Hello. Mari ndokutenda kumaricho. Ndokutonosakura. Vachitemba kuti bhasiketi rakachengeta mwana. Uye mbiri yemakachengeta mwana. Toda vaKristu vakaita saamai vaMosi. Vanoti kana vabuda muno. Vanoti baba kana ndasarenda kwakuri zvotopera. Tine kutenda kuti zvangu zvinoita. Uye hazvirwiswe. Uye hazvina anouraya. Inida kutenda kubasa ndapira imi muzita raJesu amen. Amen. Muzita raJesu amen. Amen. Faith. Wakabona faith ine munhu ane murume. Kurumidza ikana ndakutumaika. Right. Swededzai pulpitiyo. Sinofumuka. Thank you, God bless you. Mukadzi ane murume haana stress. Makambozvona? Kana uchida kundiona wosimuka. Vamwe vogara vamwe vosimuka naika. Mukadzi ane murume haana stress.
Angekangana lake. Yemeni. Right? Mukazakaro vane murume tone muismu. Ano chakanzwa panze kuti kuendere. Iye hamuki ukaona mukazano mukababa vari pane problem. Goberera Jesu maoko. Iye zvaanoita manje. Anoti anzwa. Anokudza baba. Kuti imi. Zvonzi pane zvakadzwa panze. Zvonzi aipa. Wanzwei. Mukai pane zvakadzwa panze. Rafu yemukadzi uyu haendi nemurume wacho panze. Iye kana aitaurira baba zvapera andosara kufuga musoro kuti baba waenda panze, vachanodzira nezviri panze. Manhero anondouya nenyaya yako. Kana Jesu wakaenda newe usanetseka nedzisinei newe. Iwe unonge wamudza wati baba, pane zvakanzwa zvakuitika kuvana. Tangamire mukari muende kuvana. Pane zvakanzwa zvakuitika kubasa. Tangamire mukari muende kubasa. Pane zvakanzwa zvakuitika mukereke. Tangamire endai munodzira nazvo. Totofuga musoro. Panze vadzoka mai havabvunzi vanotomirira kuudzwa. Pamwe baba vanouya vachipopota kuti hapana nechawanzwa. Zvonzi baba handitaure zvese zvonzi ndofunga kuhuku iyo tisaka maita sei. Haikona kunetseka. Tine wakuturira manerano anoita muitiro wake. Chikomuudza chete nyaya dzako. Itaame ni Satana apweka. Zvino mukadzi anovhaira manje. Nechato ichochi baba vanenge vafuriza. Vadzoka manje vakuda kuguma tsoka zvoti ini ndisakutonhodza. Rega kufarisa kana mudhara akusimudzira. Rega kufarisa kana mudhara akurwira. Rega kufarisa kana vari vakuitira zvono. Kana uri mukadzi kwaye unobvunza wamaita sei baba. Zvonzi apa pane baba dzikwenguvakutika zvakuda nepagedzi. Iwe kana uri mukadzi ane woti maita mhofu yemukono. Saka kana iwe waitirwa nababa unofanira kuti ndinodzorera. Pane wanzwisisa here apa? Aiwa chibode ameni Satana apweka. Kana Mwari wakuitira unofanirwa kutenda. Ita ameni Satana apweka. Kuti vakaitirwa naMwari vakasatenda vanofanira kutendwa, ngavatendwe. Ini ndakati ndachengeta vatete. Esiye henyu chiri kondoshanda chakadaro. Ndakati ndachengeta vatete. Hanzvadzi yemurume vachirwara kusvika vafa. Ndichibereka ndichiindisa kuchipatara. Vashaika ndobva taenda kumusha. Vapiri muNdebele kumusha kwamufulagusi kumakholo. Tasvika ndaitarisirawo kutendwa pamakuwa. Iwe haudi. Vatete vakuru vasimuka vakati sifuna ukubonga usabhuku, sifuna ukubonga usivhidhiyo
Daranyonge chikerere. Ini kana kubotawo. Mazuva hana yangu yakarova fasta. Murume wangu azopuwa mukana wokuti atende. Ndikati baba ndovaikuona pa ndichibereka ndichipfekedza mapamba. Vatangawo sifuni mukansela. Ndikasaya kuti kansela vapinda baba. Lo vhitiko. Lo MP. Ndokutopedza. Unazwa hana yangu yakarova fasta. Wanofanira kutendwa ngavatendwe. Ndichaapelisa panapo. Ndakabva kumakuwa ndakufamba stepu yekutini. Ndasvika kuya vatete vakuti naimaini vanhu vanofitwa sei ndikatibvunzaisa bhuku. Ndobva ndakazvigadzirira rwiyo rwangu irwoku rwamunoona rwandiendesa nyika nenyika uku ngokuti zvaringana zvaringana aifona kuda urangarirwa nemurume asakurangarira unotoka saka vamwe vatete vakazohwara vamwadzoka zvikanzi maikuda ndikati ndikanzi vatete hanzi vanorwara mufulamusi ndikati dai matomboudza sabhuku kana vhidhiko vanobuda muda zvekugoita kumusha waunofamba naye anokuitira zvakanaka anokurwira anokufukidzira anoda kutendwa kuzita rajesu ine izvozvo vanhu vari kutoti saka wasimufundisi mufundisi ane nyama wandikati neropa netsinga vamwe vanhu vanoti vakareva mufundisi vanofunga kuti harwadziwi. Saka vakadzokorotsa kechituru zvikanzi iwe ndikati zvikatenda warwara ndikati mama tikudini zvikatenda kuda watora ndikati waite kudini zvikanzi wauye pano ndikati tiregei ndikutaurire chokwadi baba wemwana shuwa mungatenga vhidhiko ndakansera parufu paya pamwe pacho unogumbukira mapenzi unogumbukira kuti vasakara utogozviona akatoredza kuti angasina kutogozviona ena akatogozvifira akatokufunga kuti raiti yangu yokungochengeta vatoti sori bebi chakatomubata imi hangu semukristu ungagodi ndobva tete vangodi vandapepa futi ndobva wazoshaira aiwa ndoda kutenda mwari ndoda kutenda mwari kakuvanhu vese vakagara vaunzwa kuti ukarwara zvekuchaenda pasambo saka tete vachingosumuka vakati muroro wangu sumukai muteni munobva kungodakisa kudai vakasumuka semudzimai wokutauni kauizvina akakuditsira umbijana ndatibuka kadai ndikati zvamunoona muroora uyu takamupuwa namwari bati pandakaroorwa vatetei vavavo havana kufara namba 1 kuti ndaroorwa ndiri mushona namba 2 kastructure kamuba vakakukafara saka vakaudza vanhu kuti yezvo naipita ari serious kutora kamunhu kanenge kanotamba bhora aiva dzasiri nhema iwo kutozviona uri ndo vamirazvo vati ndakatora
izvo positively. Kana presence yaMwari yapamusoro pako, you take every negative sentiment positively. Ndikati right, vatete vachitirika mukomana kebhora. Saka ndatoka mukomana kebhora mumhuri yekwapiri. Ende ndiri pagedhi ndirikipa. Hapana mweya yetsvina inopinda. Kana sisikiri vakabata gedhi rekwapiri. Mweya yeurombe yose ichida kugombesa ndoti neprayer. Itaameni Satana apweka. Asi ndiripo pagedhi. Kana mweya waMwari uri pauri, unotora every negative sentiment positively. Ndatuko. Saka ndakatozovaudza mai manje apa tichijoga. Ndikati hamba mazuva ano ndikubata mumhuri yekwapiri, ndikubata madhimoni ese urombe. Ndikati ndikutondera here tete kuti makati ndoita kunge kamukomana kebhora. Tikati hai vhele makakazana vanhu. Pamunenge muchisvika paya tine chimboboekana netumwe utunhu. Ndati netinenge tinenge tichida kuti dai varoorwa nehanzvadzi. Saka zvoreva kuti kana ukatambisa zvouri izvo zvounesapo, mumeresi hamuri mainini mutori nesabwini riri kutojoga so riri kujogera murume wenyu. Saka tamba meresi yako mushe. Tava patori nesubstitute riri kuda kunotora imba yako. Ichakamenisa Satana. Chero neikoko mofukoti hatiri kukwaziswawo isu every day. Chete haitangika musati makwaziswa ini maveredhe. Itinope mhosva maelda edu ane nadaba ane omuso dzine chechi yese ane ekakudiwo kukwaziswa every day. Ende cheya dzenyu idzo dzichero kuuya kana kusauya dzinogoramba dzakadai. Chero mukauya pakati pemasikati unongoona cheya yenyu iripo. Masapu murimo here umo? Chero kupraise and worship kune vanhu vanofunga kuti kana vakasabata maiki chechi ino haimwe. Shalom haimbofana kuti iwe wasiya maiki. Kune masabha anoimba singaiti. Ari kutotadziwa kuimba nekuda kwako nekarekta yako. Ukadza vanouya hopo. Saka kana wakuimba imba semunhu ane presence yaMwari. Dhavhidha aita akaridza. Mweya waiva muna Sauro waibuda. Aikona kungoridza chete musina basa nebusiness resvondo. Rizai muine presence yaBaba. Rizai muine anointing yaMweya Mutsvene. Kana ukarova gitari iri mahure ngaabude guke. Kana ukarova keyboard vane mweya yetsvina ngavabude. Itaameni Satana apwekana. Itaameni Satana apwekana. Masabhu akazara. Masabhu muriko here? Unoona munhu achitambisa pulpit kuti Mesue isu todzipinda topindepi mumweya yousimu amera avako iwe uwembo hwaMwari ngahuvepo kana muri kuimba. Mweya yetsvina ngaiende kana muri kuimba. The presence of God. Haikona kuita asha wokuronga vanhu usina kurongeka. Ndatuke. Ita asha ari anointed by the Holy Spirit. Kuti kana ukabata munhu ane dhimoni uchipapa kugara kudai anomanifesta. Haikona kungotora zvigaro zvemuchechi muchikuvati nezvokungoonekwa muchimira muchitivharidzira kuona maitiri peru. Neveimba vabadhekwa maruva aya manga matirei kuti
muimba yaMwari. Kana uvepo hwaMwari hwamukereke yedu haugari pasaiti nehure rikatoti nyudza zuva rakagara newe kana charafina nemakafanana kaiwe uri wemakuhwa wabhadhare zvikwereti uneropa kasi harina ndineu uvepo hwaMwari hunofanirwa kutisiyanisa. Mozisi anoti munofanirwa kuenda nesu kuti tisiyane nevamwe vose vatichasangana navo. When the presence of the Lord is upon your life, unofanirwa kusiyana navamwe vanhu. Kana pari pabasa mufesi wangu pachipurisa, unofanirwa kuenda kupurisa akasiyana navamwe. Mbavha ikada kunyemera so inozopatika enda anokulereka inobatise iriya. Uvepo hwaMwari kana huri pamusoro pako, you are a woman and a man of difference. Zvawabata zvinosiyana nezvakaitwa neasina munhu asina Mwari. Zvawabata ngazvisiyane nezvakaitwa neasina Mwari. Ita ameni Satani aboeka. Kutenda kwakava kuna mai vaMozisi kwakasvitsa pakuti Mozisi agozonochengetwa navavengi. Hello. Uvepo hwaMwari kana huri pamusoro pangu hunoenda neni. Even muteritori yavavengi hunoenda neni. Ita ameni Satani aboeka. Vachindiona kuti chekundiita hapadi. Heyo akufudza mombe ane zvaaitawo. Meno zvaakufudza kuti imove kuti hwai kuti chii iwodarotsvaka. Ndopaanoona gwenzi riri kufuta. Presence yaMwari yakuoneka. Gwenzi nyoro ndobva rafuta. Iye ndobva ashamisika. Akati hazvisati zvamboitika. Ndinodarika nepano chigwenzi ichi ndichichiona. Kohinda vachakupfuta. Kana presence yaMwari ikanga yava muupenyu hwako, Mwari vanoita zvausina kumboona. Hello. Ndobva paimbwa navaSabata kuti gwenzi rinopfuta pasina moto. Apa gwenzi rinopfuta pasina moto. Kana uvepo hwaMwari hwapamusoro pangu, Mwari vanoita zvinhu zvinotyisa. Mwari vanoita zvinhu zvandisina kujaira. Ita ameni Satani aboeka. Ndobva vanotaura nyaya yavo. Tsvimbo yakarohwa nepresence yaMwari ikamupa strength yekumira pamberi paFaro. Uvepo hwaMwari hukava pamusoro pangu, ndichamira pavanhu vanogara vamirike navo zvoMwari. Ita ameni Satani aboeka. Faro or no Faro, kana Jehovha vaenda neni, tinonomira pamberi pemunhu anonzi ane mwoyo wakaoma, Mwari vambomutsunura. Hello. Hello. I went to a certain interview. My qualifications are very poor. Hello. Yes, my qualifications were very poor. My rank was very low. I was very junior. And I was sitting among the people. But ndakagarapo so ndakakrosa makumbo ndikati Jesu and I was the last because of my age.
vaidanwa according to their ranks. Inini ndakagara ipapo ndikati agereba pachigaro Jesu agereba pachigaro Jesu muzere isewe matsishe yakadine wandinaye anonipa qualification atitabaike zvekuhanya. I was the last one. When I go Peter, what you put out, no, the interview was fine. I should have been done with I get a full one. Now that's Julia. I bet that I don't let you keep. Like I'm telling you, I'm shadow by the sort of I mean, he's a man. He's qualified, the unqualified. It's a happening, it's a halfway. And I was the only woman. You can't get a cats. Then I got a way on the one way over 6 to 6. So I didn't come there and cats and said it is woman. What I do, back at us without a mile. Well, go pay for my other triangle. Well, I tell my put you, I went out a half, but that you might not do this. I'm sick. Indicata and the buyers of mine. The guy in me, Murume Wambani Vepano, Kanawati Vepano, what he means is Savanama, he knows okay, but what can you want to need? The other parties out there, the end of Maya, the other way from Savano, so sad. Go to the Murume. Ende panaifamba mutriangle macho ndaisafamba semunhu chero ndikaziva kuti ndo girlfriend rawo ndaitofamba mushe stomakini chest out hazvina basa kuti ngale hakuna ndingatofamba zvakanaka pamberi pamahure emurume rega kuchinjiswa stemi nemuvengi rega kuchinjiswa stemi nemuyayetsvina rega kuchinjiswa stemi nemuvengi inaamenisatanapo ekaya. Omega Maoko, Omega Maoko, Omega Maoko, Omega Maoko, Omega Maoko, Omega Maoko. I want to put you step in the morning. Think of somebody so bad in the hands of a bush. I think this one, I'm going to say, but mandiri ndaiti kubatana kwavo wakavashaisa murume saka zvakatsire ndinida kabatanana nekuti ndinomwe murume akarembera pamuchinjikwa akaita kuti baba vachiona vakabatana ndobva vavasiya ndokusvika pandiri ndokuti usisi kubvuzo somweya wangu niyakutanda mukunu vari muwevhi iyoyo yababa ndokutonditora ndokuchata ndokunoti tino tiyebeneza ndichitoti gogogogo maimana kunge musikana kudenga kuna baba kana unawa watarise structure kana unawa watarise background kana wakuda watarise mamiriro itaameni satana kwesa. In his presence, moyo wanga wakaomarara ukabvaviswa kwete nenjere kana nepfungwa dzake, but by his power, by his spirit and his presence that was in him. Muzita raJesu, amen. Unozapa nemwe nyaya inondirwadza inonzi Jesu vakati vaenda kunonamata ndobva vatora vatatu ndokusiya 9 ndizvo vati make it 12 andika vaenda navo vakwira
vamwe baba ndobva vabuyawo nemwana wavo airwara nezvipusha, ndokusvika naye kuvadzidzi 9. Vadzidzi 9 ndokutadza kubudisa mweya. Jesu nevatatu vari mudenga, kwavari kugomo, presence yaMwari iriko. Ndakashoko raMwari rinoti akanga hembe dzaanga akapfeka dzaJesu dzakapenya dzikashandurwa. Manheru anoita uwepo hwaMwari ngauwepo pamusoro pangu, tishandurwe. Vanhu vaite mamwe maonero. Ita ameni Satani agoeka. Ita ameni Satani agoeka. Vaita chechi mbiri. Imwe chechi yasara muvhali. Iri kuita nharo chete vachiitirana nharo. Asi wamabudira anoita mweya. Achizizvo zvinoita Jesu. Wachiita nharo, wachiita nyaya. Chechi imwe iri mudenga iri kunamata. Ndo yatakataura nezuro kuti imwe svombonoro inokinura uwepo hwaMwari iprayer. Musapedza nguva yenyu muchiita nharo nezvinhu zvamusingakwanisi kuchinja. Kuti philosophically, fundamentally, meteorologically kwainaya here kudai munguva ino. Vanhu vanorizina zvinobhohwa ende vachirizinira Mwari. Psychologically, philosophically, isu vafundisi toti homiletically, hermeneutically. Moses ndobva ataura naFaro. Faro ndobva avatendera kuti vaende. Kana presence yaMwari iri pamusoro pedu, tinosunungurwa from the bondage. Bondage of sin, bondage of poverty, bondage of miscarriages, bondage of barrenness, bondage of kurova. Saka chechi dziri mbiri. Imwe chechi yakudzika. Ndokusvika ava vatadza kubudisa mweya yetsvina. Vatadza kubudisa mweya yetsvina. Jesu ndobva asvika. Ndobva angoti vakara. Ndokubva zvinhu zvatodii? Zvatonaka. Handitika. Hello. Saka kana zvanetsa ngatidaidzei Jesu. Handitika. Kare tatisati takuimbirwa nevanhu. Tiri kumushango tanduku. Taiti kana zvarema. Kana zvarema. Wana mai daidzai Jesu. Ndiye mutungamiri wakaramba. Daidzai Jesu. Ndiye mutungamiri wakaramba. Kana zvarema. Kana ndarongerwa navanhu vanonzi Jesu Kristu ndiro gweta redu, mweya mutsvene ndiro loya redu. Handisweri ndakada kuzvimirira kuti handinambozviita, ndakandisi ipapo ndinongodaidza loya ndoti baba pindai pabasa, ndirevererei ini ndinyerere, ita ameni Satani agoeka. Halo. Zvinoda mudziko redu manhingere kauta speed. Makambotamba maplaying cards. Izvo zvavamwa kutoti hazvisi mweya. Ma-playing cards vakamboatamba chigoda imaoko. Tine urombo nevasina sinchabata. Kana tichitamba makadzi vana vaMwari, ma-playing cards aya kwete zvekubheja zviya, ma-playing cards. Kana uchitamba ma-playing cards pane inonzi crazy 4 here kana crazy 8 hamene. Tomboti muri kutamba muri 4 nhaika tibate nhaika ngati tiri vangani. Vamwe vanogona kutodai muri kutamba makadzi aya, umwe uyu obva akanda 1, wechi2 odi, wechi3 odi, wechi3 paanosvika iwe ndiwe wechi4 obva akuti skip zvinoreva kuti wajambura. Pane chikwigodza takajambura kamubei, wakatojambura neminin'ina akaita imba yeusina, but the game is not yet over.
ana Jehovha anoziva kuti ndichaitawo zvishoma nezvii. Halo, ini ndakatambwa ini nevandaisisa navo anakudza here ndikaona mativi ukandikaenda kusolezoro ukandijamba vati gema risati ranini mobva matamba ivo vajambo kakati kuvharisa hauna munamato hauna kutsanya hakutsanyi zvegumi haubvisi ndazvegumi ndo zvimwe zvinovhara mamhepo kayeurombe haubvisi cheko saka chekuvharisa vashani skip wow. Wobva vatenderera votamba futi akusvika pauri obva vati piki 5 pane vakambopinda musituation yakadaro yokuti apa wajambwa apa watonongeswa futi asi usaora moyo ndati usaora chi. The game is not yet over. Apa 4 akwaya unawo asati atambwa apa wapika mamwe 5 zvinoitika mulife yekuriyo kuti uchiti ndatiunganidzeiwo mari yemota vamweni vanorwara zino 6 months mari yayose piki 5. But the game is not yet over. Kana anavachirina maviri saka indikana ndava nenai ndatova advantage. Hello. Takara makristu tiripa advantage. Tava tina Jesu Kristu weNazareti. Saka takara tichiripa. Wapika mashana, watarisa pa mashana hapo chekuvharisa kuti hapadi. Hello. Avo watamba. Pava kutamba umwe neumwe audaidzira kucheki on 1. Unotosara ne 1. Ione 9. Mukristo don't lose that. The game is not yet over. Kana wachitokorere 1 tikutotamba. Zvaunoita makadzi ako 9. Unabvisa kwano kuti vasaona. Unobosvibvisa mwana. Pane dzimwe situation dzinofanira kubvisa mwana. Kana uchiri mwana uchiri kuda zvegengaka hausati warwadziwa. Indakangoti taziva girlfriend rawapiri bvataenda nemamwe magadhijeri tikati handei tinomurowa tozamba tasvika ikoko babaka takarohwa tose negenga ravo. Ini manje ndidisira kuzorohwa chete ndakakurumidza kuti siyanai naye. Kune naona situations asingaligena itaameni satana weka kama kuna the presence of Baba yena weka pakasiyana na vamwe chimbotifamba izvishoma kuti kandei pakatsika kusiye vamwe nainawa uende navatatu ndagena rinokukanganisa itaameni satana weka. Waya varohwa miromo yazvimba apa vakadzi vevanhu kuti vachanotaura kuti tatiri kurwena vaipiri ini nditoraitika navanga handina. Mangwana acho manje kuratidza kuti ugenga hwedu hwauri wenhema takapurira nazvo kuti tu umwe akapedzisira ndidira mbama akati ungati iwe tiende kunorwa nekekerokereremurwako iwo wakutitiza utiziya tichirohwa unoziva kuti unobaisa genya reidira muri kurongana iro muchamukirana chete. Ita ameni satana akweka zvimwe zvinoda hwana rega ndisirisi muzita raJesu ime buda muvanhu mbijana woshafula makadzi ako zvakanaka. Kazhinji pamakadzi 9 haushayira kadzi declare. Number 8 wovhara 1 wovhura 1 uchidongorerawo kune vamwe kuti 1 asara ndeako panosvika pauri wobva wati declare. Muimbi wedu praise kuvheya wobvati I decree and I declare by the
kuti zvose zvangu zvainditambudza zvapera. Ini ndakungorasira pamuchinjikwa. Kana zvarema declare nezita rake. Kuti I declare by the name of Jesus. Spirit of poverty out of my life. Ita amen satana boyka. Declare nezita la Jesu. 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 Declare. Good I decree and I declare by the blood of Jesus and by the wounds of Jesus and by my Lord Jesus Christ who died on the cross. Good in need is our rombe. Dakafirwa nemurume at the age of 21. 4 months pregnant, 3 months pregnant. Dagara nemurume 4 months. But ndakadeclare ndikati Mwari dzimwe shirikadzi ndizvo but inini I declare Jesu Kristu weNazareta imi Jehovha munoti muri Mwari weshirikadzi nenherero. Bless me, cover me, protect me, clothe me muzita raJesu. Amen. Tikava shirikadzi ine difference. Dzimwe shirikadzi dzichiita mbiri yekutora varume vevanhu. Ini ndakatambura kusvika pakudya matumbu enguruve but handina kubata murume womunhu. When the presence of God is upon your life, you resist chivi. Ndikaita marijoin zvikasiririsa but uwepo hwaMwari hauna kundisiya. Hello. Ndijesu wanoenda nemi. Haukusiye nekuti uri kutambura. Ndikaibika sadza zvandakabudza kuti ndakasuka mapoto emusikana inzi Nikila pamuganiwa kuti ndione kudya sadza nditore sadza iroro nemazondo ndipe mwana kwete kuti andibhadhare but Jesu vakanga varipo. Ndikazomhanya 10 kilometers dzechigadhijeri tikapinda chigadhijeri Jesu vakanga vadini. Ndikatengesa mukaka unoziva kunetsa kunoita kutengesa mukaka iwe ukati wakapora wonzi mubishi mangwana uye nemubishi wonzi wakapora but handina pora moyo nokuti ndaiziva murume wandakanga ndinayo. Ita amen satana aboyeka. Ita amen satana aboyeka. Ita amen satana aboyeka. Tikatarisirwa pasina vanhu vati vanhu vane basa rei. Hello. Hello. Musi wandaibva kuAmerica ndakadana vana vatete vangu ivavo vaiti chicha kana vachingabuda mumwana wepfambi. Ndakavadana ndikati may you carry them and bring them to the airport. Saka ndakati ndichiburuka kuya kuarrival ndikutaurira vakambosvikapo vasina muchasvika nekutenda. Paarrival ndaidonzerwa mabhegi nevakomana 3 ndandine 2 ini ndichidai. Vatete vangu vakati ndikirero tawa nimenyasha Lord, make my enemy live. Not because they are so nice to you, but to see me prospering.
vakuAmerica haichafananika neyekwaGombozvata. vakuti tawanirwa nyasha, but pekutanga vakanga vachiti I'm a disgrace. Saka to the disgraced God vanoisa grace pamusoro pako, wobva wava munhu anoliftiwa. Kana the presence of God iri pamusoro pako, favor yaMwari haitani kukuloketa. Hello. No matter kuti vavengi vanokuvenga sei, but favor yaMwari inongouya chete. Zvino kana favor yaMwari yauya manje inokuconnecta navanhu vepamalevel. Favor yaMwari yakakonekta Esther akatonoita queen. Favor yaMwari yakakonekta Ruth from a slave girl to a landlady. Favor yaMwari yakakonekta Daniel. Iwe chimboti Mwari musandipfuurawo kuti uwepo hwedu humboonekwawo pamusoro poupenyu hwavo. Muzita raJesu, amen. Imwe yacho yeitete manje zvekuti tawanirwa nyasha zvakainetsa nhava haina kugara yakangoenda kuJesu. Yakangoti kiriwe mwanangu hapana sotigona, ndichakutengera patapata, ndichakutengera patapata, ndichakutengera siripas dzichidai dziri paairport kudai. Ndozvinoita Mwari, ndozvinoita Changamire. Maitiro avo ndivavo vanosimudza zvinonzi navanhu hazvisimudzwe. Ita ameni Satana apweka. Ndobva ndavakwazisa semunhu ari kubvawo kuAmerica. Tikati hello tete, hamuzopfugamizve paairport vanhu vakati yesvo. Tete, how are you? Wachiti yesikeni. Tabva ipapo takabva tadhiraivha kuenda kumusha kune vamwe vatete vanonzi vanoroya zvisingaiti. Kana uwepo hwaMwari hwapa pamusoro pako, hautye mazita nezvakambotaura vanhu. Ndopatakaenda ikoko kune vanoroyesa. Patanosvika ndikati ndinoda kutenda Mwari sezvakaitwa naJoseph, kuti pamakandirasa, pamakanditengesa, hamusirimi maizviita. Waiva urongwa hwaMwari, waiziva kuti muchada kuzondidai, imi muchadawo kuzonzwai. Ndobva ndanosvika ndakati nemabhacha angu matatu mafe ndikutokuparidzira iwe. Ndikabva ndatora rekutanga ndikati kuna tete, vakati hapana chinobuda. Ndobva ndati ndo ndatora rechipiri vandapawo kuti tawanirwa nyasha. Vandati kune ivo vaya vanonzi vanoroya musavapa zvinhu, vanoreverera zvinhu zvako. Ndobva ndaenda kuvaroora vaiti havandidi. Ndakandafirwa kasaka chimwana chakashaiwa kwokugara, varoora vachiramba kuchengeta mwana asina baba. Ndobva ndati mainini munokwanaka ndachienda kuzvana zvavo. Bva ndachienda kuna baba mukuru. Baba mukuru ava vakandirwadzisa mufundisi. Ani ndakandafirwa ndokuzoroorwa kake chituru. Zvikanda baba mukuru waya kana munhu akoroorwa kechituru azitye. Hapana kana nidhi yekudhurisira munhu. Ndakaroorwa 300 zvikuru kudora ndakadaka. Vanhu vanoita zvinhu zvinorwadza. Zvikatopera 300 nemombe, mukadzi mukuru akati hwee kudaiseni. Unosvika pane izvi zvaiva hazvo zvaiva haya. Wachichaja unge vasiri kuchajawo munhu wasikana. Kungodai $10 kupinda muba $5. Vanhu vavonga 50 chichi. Mai mafukidza dumbu wakada kuti 200 zvikanzi dumbu ripi zvede. When people devalue you, God gives you value. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. Ndobva ndakapedzisira ipapo. Ndakanda vaigina suit ne3/4 jacket. Ndikati tete, ndimunyamakatirera mupfeke. Ndobva vanhu vose musha wese wadini wafara. Ndobva vanhu watanga kujaivha zvavakajaivha hazvinei nemi nezvekumusha kwedu. Asi vanhu vakadini vakajaivha, vakarara vachifara, tikatenga chingwa tikafara. Asi ndini uya kana uwepo hwaMwari huri pamusoro pako, no matter how hard they try kukutsikirira,
namaonero avo Mwari vanokusimudzira muzita raJesu, amen. Kana ukangoti declare chete gemu rako ratopera, ndo paunongwaronga zvakanaka kudai uti kepele juve, unongojuvhe rakakuda uyu uchiziva kuti kala haana. Munoziva here kuti kana uri muna Kristu unoita ungonoshaina. Ombera maoko tiwane kupedza. Kungodzokera kumanotsuku semunhu wakaita homiletics. Saka vana vaMwari, ndati kana uvepo hwaMwari huri pamusoro pako, Jesu vachienda newe, no matter what situation yaunofesa, Mwari vanokudi, Mwari vanokudi, Mwari vanokudi, Mwari vanokudi, Mwari vanokudi. Haugoni kubudisa mweya yetsvina kana uvepo hwaMwari husipo pauri. Muzita raJesu, amen. Naini vakatadza vati vanga vari presence yaMwari vakauya vakangosvoti out zvikadi zvikaenda. Saka kana uvepo hwaMwari huripo hunokupa power and authority. Muzita raJesu, amen. When the presence of God is upon your life, inokupa power and authority. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. Zvinoda mudziko manje nderekuti uvepo hwaMwari hwacho hautoripo patiri. Vazhinji tinovimba nemitupo yedu. Vamwe vanobva vati tiri varozvi. Ukada kutarisa kuti varozvi vacho chii chakaitika kwavari, vakapera nende. Hativimbe nemutupo, hativimbe namadzinza, hatifambe nemadzinza. Munoziva pane zvandakaona here kare ndichiri kumusha uko, mwana aiti kana akunotsvaga basa, mazviwa here, vakuru vaenda muchikuva chaimo makuseni, iwe wopfugamiswa wonzi bonga wazvare wana mugocha mombe mugocha mbudzi urombo, mwana akuenda kutaundi ngaanotarisirwe kunyika yeungerengere, kune mazvihamba utare nengoro dzinofambamo dzemoto, ngaachengetedzwe. But Yesu tinoziva kuti kune presence inoenda nesu. Hatigoni kuisa mwana wedu ari kuenda kuinterview mupresence yaMwari. Vanoita zvemudzimu havaite chinhu vasina kupira. Ita ameni Satana abhoekara. Ita ameni Satana abhoekara. Kana vachinge vakutoita zvinhu zvavo, vanotoenda mugomo vamwe, vonotora doro. Ndosaka makazoka japresi akaimba hake akarashika akati ndibikire idoro munyama upere iri tambo ariende machembere basa iro jiko manangu jiko machembere basa marikona jiko manangu jiko ndibikire idoro munyama upere iri tambo ariende jiko aninale kudenda isenga riri kuimba iroro riri kudenda kuimba machembere akaridikira iroro munyama unopera iwe tenda kuti kana ndina Jehovha munyama inoenda handibikirwe doro handinane machembere ndinodana Jesu weNazareta kana auya anozinga minyama ingameni Satana abhoekara. Chapresa ndinomuteerera sereki kandiri mumabhasi handiendi sina chekuvharisa nzeve, saka hatanda nemota kasaka ndindipomunzwa ane pamwe paanosvika ndijina mbeni sunungure iriyandirinhamo anotoramba nhamo kati murikuyedhena asingazivi mari newe woramba nhamo ina urobe ndisunungure weye kuroza ndisunungure weye urobe ndisunungure weye urwere ndisunungure ramba nhamo. Kana una Jesu inde uchigutsikana nenhamo. Ndakashakuta
ndakazozviona hangu kuti ari kutaura chokwadi akati evhangeri naMwari gamushiriki nekuti hauna moto. Ndakazviona hangu kuti andituka asi ndakazvionawo kuti mota yakangonakawo kana uri mufundisi. Ndawa izvozvi mangwanani ndinoichita woti nayo unopedzisira wagumira pakati perodhi. Ndiri kuramba nezita raJesu. Aiwa gore rino second half yangu haripere. Ndinofanirwa kuenda kune kanguwo. Chero vhitsi ndeyangu. Chero wish ndeyangu. Ita ameni Satani abhore pano. Hatiendi kuri kufara mufundisi ndichamisa futi. Vakristu vari rafa. Akatanda kuenda neweka. Unongori muranda times 90. Unomira paanoda kumira. Ugoita zvaanoda kuita chero unoda kumhanyira service. Iwo umbomira pamubvuma kana paipa. Wombotatanyara nebuya kule. Iwo kuti endei unoda kunohwa kutanga zviri hazvikuru. Apa unemuri kumashure sechibhurudoki. Apa tikati tinodawo kuona zviri kumberi akuchagari kusiti manje wagara pamutanda wemotikari uda kuonaona zviri mberi. Ndaramba mweya iwoyo nezita raJesu. Andini robafadze. Nditameni Satani abhore pano. Musi Sunday unoita kuti uchatadza kuenda kuSunday service. Uchida kudzwa program yavo kuti iwo wachadzokera nguwa iyo. Wati mamuka sei ukasati mamuka sei unosiiwa. Mamuka sei nyumerete. Mamuka. Timonire uramba sorry ya sorry warusa. Sorry ya Timonire uramba sorry ya sorry warusa. Sorry ya Kana vari vanenda neni. Vakati ndinosimudza marombe. Declare kuti ndiri vakazvitaura. Andisini ndakazvitaura. Say a thing, decree a thing and it will happen. Muzita raJesu, amen. When the presence of God is upon your life, unotaura chinhu choitika. Elijah anoti hakuchazonai mvura. Haana kuti Mwari wati hakuchanai. But simba raakanga anaro anongoisa chirevo oti mvura haichanai kusvikira ini ndazotaura. Maneno anotora madzimai akasimba, toda vana vava vanopuwa simba, toda yuti inopuwa simba yokuti chandataura chinoitika, chandadeclare chinoitika. Mwari ngavatime simba rakadaro. Ita ameni Satani abhore pano. When the presence of God is upon you, unodadira vasingazvidi Mwari. Elijah unoti vaprofita wabari ukanai. Tava ane confidence naMwari wake. Obva ati chibayirwapo nga. Obva ati chimwapo nga. Obva ati chinamatai kuna Mwari wenyu. Umwe akati wanabhari vanoshanya Jehovha wangu haana rwere. Ndiri mukunda haleluya. Zvikati chemai. Pamwe Mwari wenyu wakotsira. Pamwe Mwari wenyu washaima. Pamwe vambotorwa navakuwasha. Iye achinzwisisa kuti ari pari mukuru kupfuura ari pari. Ita ameni Satani abhore pano. Kana uwepo hwaMwari hwaapamusoro pangu, ndikaenda pakati pevanhu vasingazire Mwari, ndinopoza naJehovha wangu, ndinodada naJehovha wangu, ndinozwa manyawi naJehovha wangu. Tava ndinoziva kuti ndiJehovha anoita zvinhu. Iye aona kuti ava vafoira, ndobva amira zvake akati hatidane vanodzura, hatidane vauki. Hatidane vanodzura, hatidane vauki. Manerana hatisi kuda kudana vanodzura. Ndava vakatodzura vakadzitadza nyanga dzacho. Toda kuwedza ari kumusoro kudenga. Kana auya anodzura zvakachererwa pasi. Kana auya anokurumura zvakaiswa pamatombo. Kana auya anoziva pakanongwa
Itameni satana peka. Hadisukiri wetambo. Nipegetswe mitimu. Hadisukiri wetambo. Hadipegetswe mitimu. Hadiomburudzwe mujesu. May the Spirit of God destroy them. Kuteza kufamba nekuda kwemahure. Unapedza muno machiwi. Kutongozvifambira vasikana. Kutozvifambira neconfidence. Ndafambiye murume wako igonzo. Mazviwa. Igonzo. Ukada kurwana navanhu vanotadza kuziva kuti anedza kuti achandiani iwe negonzo. Vanhu vanoona iwe uchiti gonzo rinoroverwa chikirimbai. Chikirimbani chemunamato. Itaameni satana kweka. Ini ndakazvidzidzisa kuti ukaona pfambi dzichiwanda kumba kwenyuka kunodyiwa. Makonzo hauyi padongo risina chinhu. Ombera maoko. Hauyi padongo risina chinhu. Muzita raJesu, amen. Saka ukaona gonzo richiuya kapari kutolumiwa. Kati gonzo harina makiemba. Wakambona gonzo rinoti kana masvika roti oi makiki inura. Rine masystem aro ekupinda nemudenga kana as long as makii ndirini ndakabata. Uye ndiine wandinaye. Handimhanye. Handisheke. Muzita raJesu, amen. Ngatisimuke.